uya David watakatorerwa vhiki dzapera paseriti. Tine urombo, tinorwadziwa tose. Asi tiri pagadzirire kuti kana zvichibvira tichadini futi? Tichadzokera. Handiti ndizvo here madzimai? Amen. Taenda uye tinenge tine mikuya vakuru kuya. Tindogadzirwa munhu tinondotaridzwa wakasiyiwa kwete kundopiwa zvezvanzi ndichauya ndokupai. Asizvo. Nokuti Felix wakasiya gadza mwana wake. Munosa kuzvitaura kamuri kusonda kwenyu asi ndizvo. Uye zveshe muchiri charegai kutaurirai ini on behalf of you. Atindopuwi usina makuwa wakatosiya atedini atogadzwa naye mukosha. Azvichinji. Handigoni kutora nhaka yavamukoni vana vavamukoni varipo. Amen. Azviti. Vamwe vakadana vanofanira kutopindira uye kana zvikatokanganisika kuti panzi poda kupiwa mumwe munhu ndo panofanira kurwiwa zvokuti chero vanhu vanoti amazivi naye akashata zvisingabviri asi tirira chinyi nhaka yedu ndatara zvakashata mugoti nokuti wangu ini kamfoti kana ini ndafa ini munhu muna kana mukoma chero varipo basa rangu rinongopiwa ini. Iwe mugoti kana wafawo nhaka yako nemubatamburiro noita muchirobva kumunorobva kuya nokurwa vanhu kuya unovavarira kuti kana wafa mukadzi wako nevana vatore nhaka yako. Saka yaFelix inongofanira kungopiwa Jacopo. Hazvina mbatara nenyaya kuda kuti zvindotorwa achitaurwa achidini. Zvinenge zvimwe vanhu vanenge vachingova otherwise nefiye. Asi ndozvezviri machimbirike. Rugare? Amen. Saka ndati tinonyaradzwa kwedu kuripo nokuti Samuel wakanzi ucharamba uchingochema Sauro kusvika riniko. Handino zvakaitwa. Ucharamba uchingochema Sauro kusvika riniko. Zvinoreva kuti nguva yekuchema inofanira kudini? Kupera. Kana yapera vanhu vopinda panguva yekunyaradzwa. Kunyaradzwa kwedu isusu kundogadzirwa mumwe mambo. Saka hana dzedu ke zvinozofanira kuti titaurirane zvinhu zvinotichizwa kuti mazuva edu kuchema adini apfuura. Padzidziswa mashoko erudo panapa namachimbirike ndamanzwai. Kana ukarava mashoko ari pana 4 number 8 kana handiti vamwe vanozva kupadudzira kana kuchitaura ndichishona vamwe vanoti uyo unoda wakaberekwa naMwari ndiye unoziva Mwari zvinova zvisiri izvo. Unofanira kuti uverengewo rechirungu nokuti rechirungu rinoedza kuti he who loves is born of God. Ini naMatumba tiri vaviri ndo pane mumwe wedu unofanira kunge achitaridza kuti unodini unoda. Kana Matumba uyu ari ye unondida uyu ini ndinodikwa handisi ndakaberekwa naMwari. Hazvo zvinorebwa naPauro kana naJohn. John unoti kana uyu Matumba ari ye unondida iye uyu ndiye wakaberekwa naMwari nemhaka yekuti uyu ndiye rudo. Kana munhu achida munhu iye unoda wachona ndiye unenge akaberekwa naMwari nokuti Mwari ndo chinyi ndo rudo. Zvinoreva kuti kana tikagara tichirarama tiri vadzidzisi vomuHarare pakati pedu paine kuvengana nokuparadzana mangwana ndichimboti ndikasongana navo munyoso vanovenga mumwe mudzidzisi wokune rimwe branch pane mumwe uripo usina kuberekwa naMwari. Asi hazvigoni kuti munhu aexiste panyika asina mumwe wakamubereka. It's either wakaberekwa naMwari or wakaberekwa naSatani. Zvingani? Ndo mababa aripo. Saka kana munhu achirarama achiti uri murudo ngaanzwisise nokuti musati Satani hana rudo. Aiwa. Satani unarwo rudo vamugoti. Asi kana ukaenda kusaidi raJesu unenge achiti rudo rwamunoona runa Satani urwu ndirwo rwokunyengera. Asi ruchitova chinyi? Rudo. Kana ukaenda kudira naSatani unototi ndakamuverenga regari mutaura shoko revana. Andoperwa nenguva ini. Chipera. Paine verenga mashoko pana 1:5 number 1. Ndio ndongodai yokotogara. Mashoko kuna Efeso 5 number 1. Verse 1 inoti. Naizvozvo ivai vateveri vaMwari. Ivai vateveri vaMwari. Savana vanodikanwa chinotanga kuva vana. Yes. Rugare? Chinotanga machimbirike kuva vana. Hatisi kutaura shoko roushamwari. Pauro achitaura kumaEfesa hatauri mashoko efriendship. Unotaura shoko rokuva vana. Ivai vateveri vaMwari sevana vanodini? Dzokerai kuna 1 kana kuti pana gena murume unonzi Adhama paakazva mukadzi wake unonzi Sara. Bhuku rinoti wakabereka vana vaviri asanga asima twins. Wakabereka mumwe wakanga achinzi Kaini nomumwe wakanga achinzi Abheri. Vaiva nemakore akadini? Vaiva mukoma nemunun'una. Handitika? Asi rudo rwashayikwa chinoita kuti munhu uzoshaiwa. Munhu angotanga kutanga atongoshaiwa rudo pamunhu. It is unokwanisa kutanga akundwa pane chimwe chinhu. Nguva yakatanga kukundwa Kaini
kupisira nomunun'una wake akanga achinzi Abheri zvakamutsa ruvengo mwoyo wokudzokera sure nemhaka yekuti nguva yakaenda paaritari kundobayira uye achipisira zvamanhanga zvake zvakanga nokuti kana munhu akapisira zvirimwa kaizvo hazvina upenyu. What is life? Life is blood. Mukomana wakanga achinzi Abheri wakatora makwai akapisira paaritari Jehovha wakanakirwa nechipisiro chaAbheri vakachigamuchira. Kugamuchirwa kwachakaita kwakamutsa ruvengo kumukoma wakanga achinzi Kaini asi vari vana chinyi womunhu mumwe rudo rukatotama. Rugare kana muri penyu mupambare avari pakugopa kana gopi wasotaura manje iro teda tisingaona inokonzerwa nokuti pane mudzi wokuvava unenge wadini natokujekesa ipapo iwe hationani Kaini ndo aona kuti ndakundwa chipisiro changu waiva nemukana kungoenda kundotenga zvemamwe makwai kuti apisire zvinhu zvine upenyu. Haana kudero. Mweya wake wakati ngatiinde kundorisa makwai tiri kunze iye asingasirisi makwai nokuti waita basa rokudini rokurima. Paine bhuku Kaini Abheri haana kuzviziva. Wakangoti nekuti mwana wamai vangu nokuti vaiva nerudo rusina kunyengera wakatenda zvataurwa nomukoma vakabuda vakaenda. Kaini akasvakamukira munun'una wake Simba akauraya Abheri nemhaka yekuti wakanga akundwa aita sokuti une rudo asi asina rudo. Hani munogona kai mukambuzi zvokwadi munogona ndimi munozviona muchikunda budiriro kana tiri kwedu kubudiriro kana tiri kwedu atinoona kana tiparidze tichivenga vanhu vekambuzuma nemhaka yekuti kambuzuma kuti iveko kana kuti mbare iveko kana kuti budiriro iveko imhaka yemutungamiriri mukalati ndo zvokwadi chose tinenge tiri vana vechi ndo zvokwadi regai ndara mashoko erudo hatombopedzi nguva musaramba mukandopedza nguva ndikutotava zvezviita regai ndare mashoko erudo kana mukara mashoko ari pana 37 vhesi namba ndi 20 dzaGenesis. Murume akanga achinzi Josefa aberekwa nababa vacho naJakobho. Pai rimwe zuva wakarota hope akaenda kumadzikomana nanababa akati ndarota hope pati ticheka uswa asi zvisote nokuti mwana mwanga asunga zvisote. Ndaona zvisote zvenyu zvichiuya pai pasi changu chikasara chakadini chakamira. Madzikoma akati asi unopenga kaniwe isusu tichava varanda vake here. Pai rimwe ramazuvazve wakarota kuti chinyi hope iyeye Josefa iyeye ndarotazve hope dzimwe baba nemimai nemadzikoma kochiko madzimai paine bhaibheri ndokubva oti ndavona zuva nenyeredzi nemwedzi zvichindidini zvichindikotamira. Baba vake vakaziva kuti pane chirivo chiri pasi vakada vakamutuka munoti vairevesei vakanga vasingarevesi. Paine bhuku madzikoma akamudini akamugodorera nokuti vaizigara vachibvudza makwai vachienda kundorisa nguva regai ndifambe ndokubva vatuma Josefa nokuti nguva yapera ndokubva vatuma Josefa indanoona madzikoma kana kuti nguva yadini yarebesa indanopa chikafu chokudya ichi. Pai madzikoma aya nemhaka yekuti vakanga vagara vasingachadi munun'una wavo vakamuona achiuya vari padhotani hoyo muroti uya wodini wouya ngatimubate timudini timuurayi asi ari mwana wababa vavo chaiye. Mukoma wakanga achinzi Rubheni wakanga ari kuda ndiyo noti vakomana emazina kunaka kuti mudini tibate mwana wababa vedu timuurayi nemhaka yekuti hatifaniri kuva mavoko edu hafana kuteura ropa zvino timukandire mugomba kana tamukandira mugomba nokuti nerweseri waida kuzomudini kuzomuponesa rudo rwechokwadi vatunza mugoti ndati kana ukavhunza vaiva nemamai akasiyana handi munoona madzimai ava vanogona kuwanikwa papari kavari vakasiyana ka 2 kana 3 kana 4 asi vana vanobva kunani munyararaini naye vana mai ndi munowanikwa kana mukubereka vana imuri pabarika vana vanobva kunani Mwari makadhakwa nemhaka yekuti muchiuno mababa ndimo mune mbeu yechinyi yevana imva mugoti vamwe vanorasika nemhaka yekuti havanzwisisi magwaro handitauri zvevana panyika muchiuno mababa hamuna vana wakwababa munini nekwamainini vachimirikedzera kwa vanakadzi vatatu mukadzi uyu akabereka mwana musikana uyu akabereka mukomana uyu akabereka matwins vose vana vabuda patsime rimwe rakwewe havafani kudini kuvengana. Saka ndati kana vanhu vachigara muri kwamuri kambuzuma isTV haifani kuvengai nokuti imi navo muri vana vamwe
Kamuzuma haifana kuti nenge budiriro kuti tiri vana va. Sema place nekuti hopefully kana kuti Westgate kana kuti Mbare kana kuti kwendisina kutaura. Tose tinongowana vechinhu veHarare. Nemhaka yemudzi wokuvava manje. Ndinoti kana ndikaona vamukoni. Ndinovenga vamukoni ava. Asi Bhaibheri rati tiri vana vamwe. Amen.